kunge muringane arena inda tena akatrena ndati chingosvika ndingotena haiwa munziya ndinopena ndobvira gehena ndasiyana nemalena ndiri inda tena akatrena ndiri inda tena inda trena ndiri inda tena ndakatrena mandinondirekomenda ona pamandikomenda mekechifunga dhimoni rinonditomenda mekemuchifunga kuti kunsomende mekemuchida kuona here kuti nini zvinozivikanwa nehurumende chova chikapa ichebende kana Huggins isusu hatidyiwe kuti takunge tirima Chompkins hatiendeswe kuWilkins hatipfekedzwe kana manapkins we make things happen tinotapira nzimbe dzechiredzi tichirova mafreestyle kwamurombedzi inini ndoziva kuti kuchiredzi chikombedzi kila mune mawedzi amusingapedzi kila mawedzi muchitakunge semapenzi but titori mafriends kusvika kumaenzi because yapedze sendenzi ndiringwereni pamatrensi ndinotohosa maevents ende kufu rufu maHuggins tichiti akuzi kuWilkins inini nedhaso titori matwins ndobva ndati yangu yehipi yekuhopu ndiri kuti newakuvoko vana vadoko tisuhanekoko tekunyuyekuyoko endaipavatingire kutoko vodze kuti towinonge muroko zvekusaizwa isusu achazi vadoko titori madhara kunge Huggins tiri madhara kunge maHuggins tinenge mapumpkins mazwa ikufu chona ivo zvayava ngwere yava ngwere wamukwava uyauyau tabra kwete kuvava rangovagakava zvaro bati makava ndaona vabviswa mambava vachatose vanovava eka gakava isusu tinoisiya pamangava tichino tisusu ndisu vasara chete bedzi vanokwanisa kuisa mawedzi mawedzi amusingatopedzi ndichiti madhiredzi aiwa madhiredzi ahedzi pakuti dhemudhedzi ndinenge nditori ahedzi ndichiti deni bredi ndiringwere ndingwere gwereshende vanoti vamwe votishika pachibende pakabva zvino pakasara vende kufa kana kufenda kuuya uchitenga kuyodonza munenga uchazoona kuona unzvenga.